Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuwaro chigumi nolibodzi mumwedzi uno wakurume. Rikaiti kunyepei papa hurumende yatanda kuita kundopara kutsvaka kuti yoita sei kuti manyepo agoreketa areke kugoramba achitanikiwa pachena maererano nomugwagwa wekuenda Victoria Falls kumapopoma uchibva Bulawayo. Mhanduwe vanhu vari kuita kuramba vachindobuditsa nemavhidhiyo okunyangaritsa ikwe yakaita mugwagwa iyu. Haidi hendo huno kuti vachazvikona chere kuti vanotizira pai, ticharamba zvedu takaringa, asi zviri kuningisika kuti wapakanyangaritsa izvezvo. Ipapa wabiyawo watotanda kutoreketa kutoona kutoti aiwa tsamba yakabuditsiwa nozuro iya waakunyepa chaiko zvokutoti ukaona waakutsaanikana pachena wega ni kuti apa mareketa zvisiri izvo chiziva kuti paita kunyangariwa. Hendo huno kuti zvichasvika papi, ticharamba zvedu takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Tanyepiwa kuti kwai kuno vanhu wana vari kusanganisira mupwera nemakore 4 wakapfa pakuta mafashamu kwakaitika kudhamu roBandama kuChipinge. Tikunoti mweya wakapfa idai yazorora murugare, asi hurumende yedu iribe chairi kureketa, iribe kana pfungwa dzokuti ivayamure kana kuti ivabatsirewo vanhuwo. Iri zvinoita kurwadza kuti siya tiri kuzvionera tega nemhanduwe, asi mari munenge muchida muchitora kwatiri. Pakaita zvinoba ipapo, rekai tirambe takazviringa. Kwaiwa munangarwa vari kufunga kuti vagouye koparura nyaya yekuisira vanhu magetsi ozuva. Mhanduwe, kwai dzimba dzinotosvika zviuru 20 dzida kuti dziisiwe magetsi ozuva. Rekai tione ipapo kuti vachazviita sei, vanenge vachitekedza sei basa racho. Tinenge tichikunyepai. Apawo bepanhau reHerald riri kureketa iro kuti kwai mangwana nyaya yekuti kuripo vanhu vanobvumirwa kutengesa pese muguta reHarare kunyanya, kwai inenge yaakutanda. Ichi chimoto ichi wakachibvirira kare, hino kuti hwendo huno wachaita sei. Rekai tigoona kuti vanenge vaine zvisvinhu chere zvavachaita kana kuti vari kundoramba vachindoita zvokukakarisana nokudzingirirana kunge vanhu vari kugarira mafene. Rekai tirambe takazviringa. Kwai MP wokudziva rasekwa Edwin Mushoriwa haagoti aendesa muferefete mukuru wehurumende wokutekedziwa kwemari dzehurumende, Auditor General pachirungu, amenza kudarodzi mhosva kuti agoite abuditse mapepa okutekedziwa kwemari kuofisi yamutungamiriri wenyika pokare neofisi yozeki kuti dzimbe kubuditsiwa. Paakabuditsa mapepa zvaakaferefeta akaringa. Rekai tione kuti anekona chere iyoyi pokare kuti inohwiniwa chere. Rekai tirambe takaringa, tinenge tichindokunyepai kuti zviri kuteerera nopapi. Tikaenda kumapurisa kumatare pokare, kwai kuno mupurisa nemakore 47 pachirungu aisiwa mujere kunze agare mujere kwemakore 20 noribodzi arimo imomo, nokuti agoita basa rekubhinya mubvana wache mhanduwe, kubhinya mubvana wache ari giredhi yechinomwe, zvinoita kurwadza. Ndosaka tiri kutotadza kana kureketa zita rache nokutoti mutemo unobvumira kuti kana paitiwa zvokubhinyiwa wapwere kudari pareketiwe mazita. Kuno mumwe watsano wabatiwa pazambuko Robert Bridge wachida kupinda muSouth Africa nozvinhu zvinoputika makuita mabhambo. Mhanduwe, pakaita kunyangariwa. Kwai mari yozvinhu zviya zviri kunzi imari yazvinokwanisa kutengesiwa nayo, imari inoita zviuru 300 zvomari yemuSouth Africa, 600,000 rands pachirungu. Ndipo unobva waita kuona kuti wabiyedu waribe rudo nesu. Mhanduwe, wari kuita zvinoita kuhwadza chaiko, kuramba zvichindohwadza nokuhwadza. Rekai tigoringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi pokare kuti zvinenge zvienda sei. Ticharamba tichiringa, tinenge tichindokunyepai kuti zviri kuteerera nopapi. Kwai kuno mapurisa abata matsotsi mairi okunze kwenyika
Aruna Saidu pokare naForde Kamri wasungiwa nyaya yekunzi vanhu vari kuita basa rekuba vakapakata muguta reHarare kunyanya. Mhanduwe, regai tirambe tichiringa. Ipapa nyasi mapurisa aiva anga ari kuita useza kunyaya yekubata vanhu. Nyasi kwabata motika mbiri dzinova China vanosvika vanomwe pokare nevanhu vokuSierra Leone wanga vari kuita basa rekuda kuenda kopaza wachibirana goridhe kuti riende kuZambia. Mhanduwe, wachiribirira kuriyambutsa kuenda kuZambia zvisiri pamutemo. Raenda ikweyo aiwa kaa mari yake enda kwavanoda havo. Mhanduwe, pakaita kunyangariwa kwai kutori nomubiyawo mubodzi manambavha iwawo kwai apfuriwa nopfuti pagumbo. Unobva waona kuti pano nyaya apo kaapo. Regai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera kupi. Goridhe riya marangarira gore rapfuura kwakaita imwe motika yorudzi rwePrado yakabatiwa ino vanhu waino goridhe wabatiwa kuZambia wachibva naro Zimbabwe. Zvakubuda pachena kuti mbanane wari kuita izvozvo. Regai tirambe takazviringa. Kambani yohurumende inoringa nezvemitengo yopeturu nomweya wokubikisa LPG yagotiwo mweya wokubikisa mwedzi uno unofanira kutengesiwa $1 nomasendi 60 noribodzi $1.61 pachirungu, kana kuti mazigi 42 nomasendi 72 42.82 zig pakirogiramu ribodzi. Tinenge tiri kunyepai kuti zvirikutekera sei. Kumwe kuitika kwaitika nyasi uZANU-PF makaro yawo yanoita kuramba achinoenderera. Izvezvi waagotiyera Jimodhi kwai agoti ndatenga ndini chopisi uyese mastora aiwe chopisi angu mhandiwe ndakutotanda kutoachinja kuyati Simart Stores. Tinozviziva hedu kuti ndiwo vanoita kukama mukaka wakakora kare. Regai tigoramba zvedu takaringa kuti zvinoenda nopapi. Apo izvezvi kwaburika kuti kwai kuno apwere wokuZimbabwe vanosvika zviuru 13,000 pachirungu wari kufunda kuchikoro kuPoland, kuchikoro chofundo yepamusoro. Kana chiri chokwadi mhandiwe, manhamba yaya aiwa hurumende idi kutaikiwa kusvinu. Dai mari yese iyo iri kutenderera munyika medu handiti dai tatopfumvura ipapa. Regai tione kuti zvinoenda nokupi. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kuno vanhu vanosvika 16 wapfa mhanduwe. Paita tsaona paSouth Africa papa mumheramo munhandare yondege OR Tambo. Kwai bhazi heno zvaraita rikapitiguka mhanduwe, pakaita kunyangariwa kuti kundoti mweya wapfa dai yazorora murugare. Uku mangwana gurukota rinoringa nezvemari muSouth Africa ririkuburitsa kutekaidziwa kwaro kwemari kwari kuda kutura zuva ramangwana kudarero paramende. Chimoto chiya chabenhuka pakare. Regai tigoona kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Uku US Embassy kuSouth Africa kuku yagototi zvakareketewa naTrump zviya kuti toda kupa mabhunu mukana wekuti wauye koita wapoteri ino. Tavhura mukana tinyorerei wari kuda. Regai tione kuti wachazviita chere nekutoti pakafita kunyangariwa ipapa. Uku kuMozambique Monjane kwai agonzi nowachuchiso nyika ngaauye kumaofisi kwawo wari kuda kumuona wada kureketa naye katomboka nyai nonyaya iyo iko kuratidzira kuri kuramba kupera. Pakaita kunyangariwa apo. Izvezvi regai tione kuti zvinoperera papi. Uko kwaAmerica vanhu vano mari vari kuita kuhwadziwa mhanduwe, iri kuita kuweredziwa chaiko. Vari kusaya kuti chii chiri kuwachaya mhanduwe. Musika unotengesiwa zvikamu zvemakambani mai wakaita kuita piriviri kuti kunge paisiwa ropa mhanduwe, nokutoti palibe chisvinu, palibe kambani iri kusimuka zvine musoro ipapo. Wese wari kuita kugwa ngevana vagarira nhanzva. Regai tirambe zvedu takaringa kuti mawere aya wachayamira aita sei. Tinenge tichikunyepai. Apawo kambani yokuSweden inonhadzira mota yoPolestar yagototi vanhu vari kuda kusiya motika dzoTesla, uyai tikupei zviuru 5 zvemayuro tokupai mhanduwe kuti musiye chimotika chaElon Musk icho.
chinga zvaakunakidza regai tione. Ndo zvinhu zvichaita kuti kuite hondo yepasi rese kazvi izvozvi kumukirana kwakaita kudari ikoko. Regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nopapima kwanyasi mabuja. Regai tibujure tiende korinzika uri benyanga iyo. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.